The ruling party ZANU-PF yaizikana kuti aiwa hakuna bato riri united se the ruling party ZANU-PF munyika yeZimbabwe. Panguva ine kuchionekwa kunzi everything is falling apart panguva ino in the Second Republic. Saka pana mashoko anonyatsobuda pachena kuti aiwa panguva ino hakudyi rinopisa the ruling party ZANU-PF kuchionekwa nema-events ari kutranspire zvekuti kunyange varimo mubato vanyatsokuona kuti aiwa apa pasina zvatagarira. Ndiri subscribe or like on the bell icon. Tivina mukhozi vanoposta these two seculars. Anoonekwa kuti the first one yakareleaswa naPatrick Chinamasa and the other one na the party's secretary general Obert Mpofu. Panguva ino semaseculars amuri kuona in the video kozi anobuda nyora chiti two different letters from one institution talking about the same thing but contradicting each other. The first one came from the party's secretary general Obert Mpofu and the second one from Comrade Patrick Chinamasa. Mpofu is blocking Tagurei from Central Committee and then Chinamasa dismisses this as illegal. Ndo mashoko ari panguva ine ari kunzi ndo mafights ari kuitika in the ruling party ZANU-PF. We don't know kuti zvichasvika kupi, but panguva ino ndo zvatiri kuona kuti these are two factional fights ari kunyatsokuonekwa kunzi the other one especially yaObert Mpofu iri kusapota VP Kosando Chiwenga and the other one iri against. Panguva ino tiona these seculars panguva ino ndo akonzeresa ruzha and ndo akaita kuti even vana business tycoon vana kuda kwechitagurei vakwanise kuejectewa from the Central Committee. Panguva ino after onekwa kunzi aiwa these guys vakanga vahijeka, vakanga vajamba ma-procedures avanofanira kufollowa kuti vaappointiwe for their options into the Central Committee. Vachiona kunzi aiwa ma-qualifications avo hapana kana ambomitiwa. Imbutidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi ana chaos yoitika the ruling party ZANU-PF. Nangomai section medu dzemafungiro enyu, subscribe or like, check on the bell icon.